Chimwe rone changu chane bvudzi reblack. Tone ichi. Ah, zvangu zvakatowanda ona. 1 2 3. Ona chiri kumwe chiri kuno. Mm, chako chiduku. Zvovava. Haugezi. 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 Ana mumwe unofana kugeza. Ona ichi kuti chobuda ichi. Chototanga kugwadza. Iwe wakatingigwa nani pendi? Nani wakatingigwa nani pendi? Pendi. Ndipfeki pendi. Yakabva nasisi nasisi rudo pawakabva wajoni. Ndipfeki pendi. Wapfeka? So, ungone zvakadero. Dzangu dzihombe. Apa yakabhenda. Dzihombe. Chako chituku. Apa ni masadza ogeziwe. Masadza anoenda sei? Masadza iwo anondinetsa. Ah, kwanzi kwanzi masadza ogaragara nawo handiti. Anokuvava agodini. Agodini. Iwe hauna masadza here? Ndino changu chikilini. Chako chitoko. Changu ini ndodya sadza ndichiguta ndosaka rizobuda sadza iri. Ndodya sadza ndichiguta. Ndodya sadza ndichiguta. Ndodya sadza ndichiguta. Kwanzi ukaona chosvika apa, kwanzi ukangorara nemunhukadzi wotoita mwana. Nema mwana anotengwa. Mwana anotengwa. Naiwe chipatani naTaiti. Chirudzi chamuri kuita pano. Eh? Mashura hwaiko yamunondiitira vazukuru vekwaMadhuva imi. Mashura hwai vana imimi. Ha? Munda wangu wese vapera kudyiwa nembudzi dzekumba kwenyu. Munoda kuti ndidyeko nevana vangu. Munoda kuti ndirarame upenyu hwakaita seiko imi vazukuru vekwaMadhuva imimi. Ha? Vabereki venyu ndo vachikusiya muchiita zvinhu zvakadaro. Fanike imimi vairi matwins imi manetsa pamaraini pano. Ha? Ina muchiita zvinorwadza kudaro. Chokwadi mukadzi mukuru ndikamukira kunorima kumunda uko kurimira